Turn to your neighbor and say, welcome to church. Mutamakana mauya ku church. Yeah. Kunosha misai koko kusisina mitoro simbitori rangirosi zopemberera kunosha misai koko kunosha misa kudega hakusisina mitoro simbitori rangirosi zopemberera kunosha misai koko kudega kunosha misai tiko kudega asisina mitoro osimbitori rangiros zotemberera kunosha misai hande ikudega kunosha misai hande ikoko asisina mitoro hakuna mitoro hakuna kuchema hakuna kusua kunosha misai hande ikudega kunosha misai koko ikoko asisina mitoro hakuna mitoro hakuna kuchema zotemberera kunosha misai tiko kudega kunosha misai koko kudega asisina mitoro osimbitori rangiros zopemberera hande tuone ushifarira cheso eso hande tuone so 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 Hosanna, Hosanna, Shandoiba Hosanna Hosanna, Hosanna, Shandoiba Hosanna Suva iroro, Mari wakanaka Shandoiba Tosi Hosanna, Hosanna, Shandoiba Hosanna Hosanna, Hosanna, Shandoiba Hosanna Suva iroro, Mari wakanaka Shandoiba Hosanna Chicha noiba, Shandoiba Hosanna Chicha noiba, Shandoiba Hosanna Tasika kudega, Mari wakanaka Shandoiba Hosanna Chicha noiba, Shandoiba Hosanna Chicha noiba, Shandoiba Hosanna Tasika kudega, kudega. Mari wakanaka Ate munuru ne murita kuna Jesus. Hallelujah. Hey, hey. Mawoko kuna Yesu, mawoko kuna Yesu, mawoko kuna Yesu. Live Jesus higher, live Jesus higher, live Jesus higher, live Jesus higher. Mururu na murizo kuna Yesu. Tambira Yesu. Daya siri Yesu wakandiponesa ndiani waizondiona. Daya siri Yesu wakandiponesa ndiani waizondiona. Ane mokotoni. Daya siri Yesu wakandiponesa ndiani waizondiona. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. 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 Dairi siri
ndinonesa ndiani waizondiona dairi siri rudo rwakandivonesa ndiani waizondiona ndiani waizondiona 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 ndiani waizondiona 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 sawira waizondiona hapana waizondiona hapana waizondiona hapana waizondiona anditisambire Jesu mururu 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 neburisakule Jesu so hapana waizondiona hapana waizondiona hapana waizondiona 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 sawira waizondiona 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 hapana waizondiona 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 ande nayo wisiri tuone
kune mufaro mimba ya Jesu. Hallelujah. Amen. Mwari muri suvaredu hirori na penya pausuru asimweya ungaone paundoso fambana Timmy Mwari muri suvaredu hirori na penya asimweya hallelujah paundoso Timmy novo yedu Mwari muri novo yedu ondo tinouya asi atitishwe zedu dzose sinokundwa nemi tikouya Timmy munotipa ngoni dzenyu nehutsvene munotipa Timmy munopa vanonamata hallelujah munopa maye makomborero makuru ekudenga makomborero tiwaya haripo hallelujah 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 makomborero ekudenga makomborero tiwaya haripo vanofung hallelujah vanodiswa nemi isutoimba Jesu, hallelujah. Makafanira nerumbito, hallelujah. Muchene, isutoimba, hallelujah. Yekatamaya, muri muchene. Munoti-konera muchene musimuzi wemsoro wenu riandakaba Mwari vanotirwira Mwari vasingashanduke Mwari vanoisa nzira pasina nzira ndozvamuri Mwari murapi wedu nzimi musununguri wedu nzimi Mwari rakatabaya renda kamasekabaya Mwari vasingatinyadzise rinanderemosaba munotigadzirira tafura pamberi pevadzivisi vedu rekatabaya
Rendara baseka baya. Masita ne rudo wenyu. Masita ne yasha. Rabosa tabaye. Rikande mosota. Rakata mayandieke. Rikata ne mosa. Ramande ne mosa tabaya. Munoti kone ramwari. Tilipano kurumbiza sitarenyu. Tilipano kukurumbiza. Nekuti muri mwari vanokona. Rabasheka tabaya. Riandere mose tabaya. Rumbitwai muchene. Rumbitwai changamire. Rabasheka tabaya. Riandere mose tabaya. Masita. Nekuti konera. Masita. Rabasheka. Rikatabaya. Zekatele mose kabaya. Tunokutenda imwari. Rateke mosa tabaya. De antada da baya sakati de bosha. Ayandi de bosha kata da baya sima. Ondo zedu zese tinokondwa nemi. Rakata da baya sati. What is Zarura Musu Urege Ishe Apinde Zarura Musu Urege Ishea Pinde Zarura Musuo Urege Ishea Pinde Zarura Musu Ureke Ishe Zarura Reka Ishe Apinde Ishe Zarura Ayakata dabaya sate Rekera kutunge Rekera taure Rekera pinde Zarura Zarura Musuwe moyo wako Musarure ataurene Rekera pinde Zarura Zarura musu Rekaishe watoge mumoyo mako Ureke Ureke Zarura moyo wako nasi Zarura moyo wako mangwana niano Rekaishe apinde Zarura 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 Rekera apinde Reka apinde
Yakatadaba yasakatededededededebo shakatalaba. Zarura, zarura musuo ureke ishe apinde hama yangu zarura rekera taurenewe mangwanani ano. Rekera shoko risvike pamoyo wakakadzirira. Zarura apinde. Aiwa zarura. Kana une zvinokuremera zvisiye panguva ino. Rekera apinde. Ishe atonge. Aiwa zarura. Watindoda kunzwa izwi renyu, watitongai muupenyu wangu. Ishe wapinde, zarura. Open up your heart this morning. Musuo, musuo ureke Ishe. We thank you, Father, for this morning. Tinotenda Baba yemi ndimunogadzirisa moyo yedu. We pray, Father, in the name of Jesus, kuti shoko renyu parichauya ngarisvike moyo yedu yakagadzirira, moyo yedu yakazarurwa. We thank you, Father, for everything that you are doing this morning. Maita zvenyu mutsvene makatendeka. Zarura, zarura, zarura. Zarura, zarura, zarura. Thank you, Spirit of the living God. Praise the Lord. Ngatiombererei maoko kukwaya. Thank you so much. God bless you. Ndofunga tinogona kuombera zvinodarika ipapa. Regai tinamate Baba, tinokutendai. Tinorumbidza zita renyu. Muriko kudenga, isu tiri pano pasi. Urongwa hwenyu hwokudenga hunoonekwa nekuburikidza nezvatiri kuita pano pasi. Tinonamata kuti basa renyu riitwe sokuronga kwamakaita muri kudenga. Tinonamata kuti chose chamakatarisira kuti chizadziswe Ishe Jesu chizadziswe tiri pano pasi sokudenga. Mbiri kwamuri muzita raJesu, amen. Ndoda kungotora mukana uno kutenda Pastor Sundire na mama
kumira pamberi pano hakusi kugona, asi kuti ivo vane zvavanenge vachitarisira kuti zvibude nokumira kwavanenge vaita pamberi pevanhu. Saka ndinongotenda nokuvimba neni kwavaita kuti ndiburitse shoko ravari kuda kuti riuye muvanhu nemuonere wavo, nemurongere wavo, nemufungire wavo, kuburikidza nemweya mutsvene watinaye. Tine mweya mutsvene mumwe chete. Saka ndinovimba kuti nemweya mutsvene ndichabudisa zvavari kuda kuti zvibude, ndichidzidziswa nemweya mutsvene. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari varambe vachikusimudzirai. Ndoda kutenda mapastors ese ari pano neleadership yese iri pano nebasa raMwari riri kuitwa munzvimbo ino. Haisi nyore, asi kuti kuona zvinhu zvifamba zvakanaka kureva kuti leadership pane zvinhu zvikuru zviri kuitika behind the scenes. Saka Mwari varambe vachikusimudzirai. Ndoda kungotendawo nomukana uno wokuparidza neshona nemutauro wedu. Saka handisati ndamboparidza zvangu ndichinyatsoti ndiri kuparidza neshona, ndinosungoparidza chiri chirungu uchikanda tushona pano nepapo, asi nhasi nekusununguka kunzi ndiparidze neshona, ndoda kuzama nenzira yakasimba kuti ndiparidze neshona zvakakwana. Ndichada kusheya nemi maminitsi mashoma ari kuteera mharidzo yandingati iri kudivi redzidziso yandingapa zita rekuti munana wemhiko. Munana wemhiko. Pane mavhesi atichange tichisheya, asi ndaita kuti ave paskirini kuitira kuti kana tichinyatsoverenga shona yacho tiverenge tese, tichiandastenda tese, tichifamba pamwe chete, kuti zvinotarisirwa kuti zvibude nemunhu waMwari, the visionary, zvibude nematarisiro avari kuita. Tichatora mavhesi mashoma kubva kuna mapisarema 15 verse 1 and 4, kuchirungu vanoiti Psalms, mapisarema 15 verse 1 and 4. Regai ndiverenge. Jehovha, ndiani angagara munzvimbo yenyu tsvene? Ndiani angagara pagomo renyu dzvene? Mavhesi aya achibva kupisarema raDhavhidhi ari kutanga nemibvunzo. David ari kukanda mibvunzo, asi pamberi pacho anotanga futi kupindura mibvunzo yacho yaakanda, kuratidza kuti Mwari vane dzidziso yavari kuda kuti ibude kuburikidza naDhavhidhi, ichitanga nemibvunzo asi mhinduro dzacho dzichibva dzatongouya ipapo. Verse 4. Anozvidza munhu akaipa, asi anokudza vaya vanotya Jehovha. Ndiani angagara munzvimbo tsvene? Panzi anozvidza munhu akaipa, kureva kuti munhu asingaremekedze zvakaipa, anozvidza, anotarisira pasi zvinhu zvakashata, asi anokudza vaya vanotya Mwari. Kana asangana nevanotya Mwari, anovapa ruremekedzo runokodzera. Haachavatarisiri pasi kuti vakapfeka zvakadii, kana kuti stepi yavo yokufamba yakamira sei, kana kuti chimiro chavo chinonakidza kuona here kana kuti hachinakidze mumaziso, asi kuti anovapa remekedzo inoenderana nekuti vanotya Mwari. Oenda mberi achiti anochengeta mhiko yake kunyange kana zvichirwadza rarimwe diviri. Anochengeta mhiko yake kunyange kana zvichirwadza. Saka panenge munhu anenge aisa mhiko yake, haisi mhiko yapuwa naMwari, munhu aisa ega. Munhu ega ungosaridza kuti inini ndoda kuisa mhiko yangu yakadai. Pochinzi anoti aita mhiko iyo anoichengetedza kunyange zvarwadza. Saka kureva kuti munhu wokuti ane zvaanoronga, oita zvaachataura, asi achiti kana azvitaura haachachinji.
kunyangwe azvitaura nguva yekuti zvazvichinakidza kutaura, asi pamberi apo zvinhu zvoshanduka, zvotanga kuoma. Iye anoti zvandakataura ndo mashoko angu handichinji, chero zvorwadza sei. Saka mavhesi aya tikatarisa, ari kutitaridza kuti Mwari vari kuda kuti angaenda panzvimbo tsvene iyoyo akagarapo munhu akatendeka. Mwari vanoda munhu akatendeka pamberi pavo. Mwari vanoda munhu ane hunhu pamberi pavo. Hunhu, munhu ane hunhu, ubuntu. Ndiye munhu ari kudiwa naMwari. Asi ngatimbonyatsotarisa mhiko yacho iyoyi kuti chinonzi mhiko chacho chii. Pane mazita maviri atingatarisa. Kune zita rekuti vimbiso, kwete zita rekuti mhiko. Vimbiso, ukapa vimbiso unenge wapa promise. Kuchirungu yatingati promise, kuchirungu wanoiti is a general commitment, asi wapa vimbiso kuti ndichada kuita zvakati. Saka unogona kuvimbisa zvinhu zvauchaita, kana kuti unogona kuvimbisa zvinhu zvokuti papa unozoti mufunge ndakaronga ndakadai asi handichakwanisi. Ivimbiso iyi. Then pane divi futi revimbiso rinonzi mhiko kana kuti kupika. Kana ukapika kureva kuti wapa vimbiso, asi vimbiso yawapa hauchagona kuchinja. Kana zvorwadza hauchagona kuchinja manje. Pamberi apo kana zvakutorwadza hauchagoni kuchinja. Yatingati sacred commitment. Apa ndapa muenzaniso wa Esau na Jacob pakusanangura shoko rokuti mhiko iro riri. Jacob akati tanga wandipikira. Vane zvavari kuronga apa vari vaviri vakomana ava. Mumwe auya ane nzara ari kuda chikafu. Mumwe akagara zvake pamba. Chikafu ndo chaari kurova chakazara. Asi ane nzara yezvepamweya. Shungu dzake ndedzokuti ndoda kuita dangwe. Ndini ndofana spiritually pamweya, ndini ndofana kuita mukuru uyu mukuru aite mudiki. Saka mukuru ari kuuya ane nzara, asingazivi kuti pane akatomuteya ane nzara yezvemweya. Akaguta zvemweya asi ane nzara yechikafu. Saka uyu anobva ati hazvinetse, kana uchida chikafu haiwazve tanga wandipikira, ukanyatsopika wondipa udangwe, iwe wotora hakuzve, hazvinetse. Saka akapika mhiko kwaari achitengesa udangwe hwake kuna Jakobho. Saka mangwarire aJakobho ndeyekuti ari kuti zvisungirire wega, nokuti kana wazvisungirira hauchagona kuchinja. Saka mukomana anobva atozvisungirira, oregedza chomweya chichienda, achiwana hake kasadza kake nekasupu kanyatsobikwawo nomukomana aswera zvake pamba, asina chaari kutombomhanyira zvokuvhima zvimo maari kana chake zvake kurelaxa pamba, achifarirwa namama wake vanomuda vachitomudzidzisa kubika. Saka pane exchange yatoitika ipapa. But manje apa toda kuti muenzaniso uyu utibatsire kunyatsokunzwisisa kuti kupika kuita sei. Because ukaona mumwe munhu achiti tanga watopika, ari kuda kumeka sure kuti kana muri mugomba, kana wajamba ukapinda mugomba haubudi. Because zvawatoronga izvozvo ndizvozvo zviri kudii, zvichaitika saizvozvo. Asi manje ndoda kuti timbotarisa kuna Matthew. Ishe Jesu vanouya, ende pavanouya pane zvanga zvichitoitika nechekare, but vari kuuya neyatoti New Testament. Vari kuuya nezvokuti hatichadi zvinhu zvokutarisa nemaziso, asi toda kutarisa nemwoyo, toda kuona nemwoyo, tichifunga nemwoyo, tichiita zvinhu chaizvo chaizvo. Saka vane mavhesi, andoda kuverenga just one. Mateo 5:37 inoti, hongu yako ngaingova hongu, nekwete yako ive kwete. Zvimwe zvinopfuura izvi zvinobva kuno wakaipa. Mashoko aya anobuda muna Ishe Jesu mushure mokunge vambotsanangura nezvekuti kupika, ungada kuva unopika, usapika naMwari.
usapika kana nemusoro wako, usapika kana nechii, kana neproperty, kana nechii. Nekuti kana iwe uri munhu anoti zvandakataura ndaandisina kupika ndaakuchinja, iva munhu anoti zvawataura kuve kutopika. Kuti kana wati hongu ngaive hongu, usachinja statement. Kana wati kwete ngaive kwete. Saka tikaitarisa tichibatanidza tichitarisa futi kuOld Testament, tinoona kuti Ishe Jesu varikuda kuti shandisa moyo wako. Kana washandisa moyo wako uva munhu anovimbika. Usamhanyira kutaura. Funga wozotaura chinhu chaunoti kana wachitaura wafunga hauchachinji. Hauchati kana zvorwadza wosandura mavara serwaivhi. Hauchavi munhu anoita seshato yokuti inoronga zvinhu zvichifamba zvakanaka ichibata mhuka dzayo nokungochinja mavara nemastaira. Vari kuti mastaira ekuti waakuda kuchinja kuti wambotaura kuti ndichada kubatsirawo ne10,000 pakuvaka. Pamberi wozoti ike zvino ndakanga ndisina kupika vanhu vaMwari. Denda ndakapika maakungondinetsa zvenyu panasi ndasina kumbopika ini. Ndakangotaura. Ishe Jesu vari kuti aiwa wambotaurirei. Kana wataura, kutaura kwako ngakuve kwekutopika. Vari kuti ivo usaderedza unhu hwako nekuti unochinja uchiti ndakanga ndisina kupika paya saka guys ndasina kupika kamuzviziva mese imimi. Saka chamava kundipusha panapa chi. Vari kuti kana watotaura watopika. Saka iva munhu wehongu iri hongu chaiyo. Wova munhu wekwete iri kwete chaiyo. Kwete takambona ichinetsa pamazuva atatu tichiri vadiki kudivi revanasikana. Kuti hakuna mwanasikana aiti hongu. Vanongoti kwete. Chero akatarisa akanyatsoona kuti uyu mukomana uyu anotoita kuti andiroore. Kungotaura naye anoti kwete. Saka language yavo yaiva kwete. Asi dzimwe namba vachitoreva hongu. Saka mwanakomana waitombopinda mazuva ano anoti kupinda busy. Waitopinda busy. Uchinyatsoona kuti munhu ndiri kumuda but munhu hazvisi kuita. Ende vairamba. Mashoko iwe yanga asingototaurika. Vaitozomataura ndofunga musi wamunochataka ndopunoona achinzi I do achitosmaila. But mazuva ekuti mukomana ari kuzamawo kufamba achironga nyaya dzake so panga pakaipa. Panga pakatoipa. Zvokutoti kuri kunzi boys dzemazuva ano. Boys dzemazuva ano dzikadzoserwa kumashureko. Pasamutove vangazvigona. Because waitozongotarisawo mastairi wonoti but ari kuramba but maitiro ake ari kuda uyu. Saka kwete yavo yanga isiri kwete. Kwete yavo yanga iri hongu. Saka Ishe Jesu vari kuti aiwaka. Kana wati hongu ngaive hongu. Kana wati kwete ngaive kwete. Apostle Peter pane pavakaapproachwa vakanzi ndiye yuyu anga achifamba ndiye aifamba naJesu. Vakaramba rutatu haisi nyore kai. Zvino hazvisi nyore izvi. Zvinotoda mweya mutsvene kutungamirirwa because tinogona kutaura tigowirana kudaika. Ugoona inini wacho akamira pamberi ndaa problem ndaafuti munhu uya akushanduka. Zvinoda nyasha. Apostle Peter chaiye haakati kwete. Handimuzivi. Zvakatozoda Ishe Jesu kuti varadanure zvoutadzi zvazvapinda muna Peter kuti vazvibudise. Vakamubudisa mudambudziko nemibvunzo yavowo. Vakuti Peter unondida here? Ndokudai Ishe. Vadzokora Peter unondida here? Zvikanzi Ishe ndokudai. Peter unondida here? Peter akarwadziwa Peter zvakamupinda pamwoyo. Asi zvakutokwatanura dambudziko ranga rambopinda maari rekuchinja mastatement. Izvi zvinoda nyasha izvi. Udza munhu ari pasaidi pako iti Mwari ngavakuwanire nyasha. Kuti kana wati kwete ive kwete.
kana wati hongu ngaive hongu. Alright, ngatimbotaura nezvekupika mhiko zvekare. Tikaenda kuna Numbers kana kuti Numeri 30 verse 2. Inoti kana munhu akaita mhiko kuna Jehovha kana kuzvisunga nokupika, haafaniri kuputsa shoko rake, asi anofanira kuita zvose zvaakareva. Chimwe chikuru chandinoda kuti munyatsoona apa ndechekuti kupika, kuzvisunga, handisini ndiri kutaura, iBhaibheri riri kutaura. Handisirini, indiri kutongoverengawo, ndiri kutongoshamisikawo sokushamisika kwamuri kuti kuzvisunga nai. Kupika mhiko, kuzvisunga. Haufaniri kuputsa shoko rake asi haafaniri kuputsa shoko rake, asi anofanira kuita zvose zvaakareva. Saka kuna kuti mukatarisa tiri pasizeni yekuvaka, takapinda pasizeni yeland. Mwari vakaita minana, pakabuda mari dzatisingatarisiri, tikapika, tine moyo yedu, tine zvatiri kutarisira kuita, tikaita zvimwe zvakasaririra. Saka inonguva yatakatarisana nayo, inguva yokuti pane zvakasaririra tisakanganwa, asi kuti tirangarire kuti aiyo, pane mashoko atakatauraka anofana kuzadziswa, nokuti kupika kuzvisungirira. Asi futi tichitarisa mashoko aIshe Jesu ari kutitaridza kuti kunyange tatisina kupika takataura, hongu yacho ngaive hongu, kwete yacho ngaive kwete, kuti zvinhu zvifambe negwara. Okay, handisi kuda kuti ndizonge ndomhanya, but pane mhiko nhatu dzandoda kuti tibatsirane kutarisa, because apa toda mbonyatsotarisa mhiko dzacho kuti dzaifamba sei, asi ndoda futi kuti tinge tichinzwisisa futi kuti hongu ngaive hongu, kwete ngaive kwete. Zvekuti ndakapika kuti handina kupika, hazvisi izvo zvekuti zvichachinja, nokuti Ishe Jesu vari kuti kana wati hongu kangaive hongu. Alright, ngatimbotarisa kuna pamhiko yaJakobho. Jakobho muna Genesis chapter 28 verse 20 to 22 anoti, ipapo Jakobho akaita mhiko akati kuna Mwari, akava neni uye akandichengeta parwendo urwu rwandiri kufamba, uye akandipa zvokudya. Anga asingaziti kwaari kuenda chikafu chiri kwero, aitongofamba zvokutongomhanyawo, but aidawo zvekutodya, and aitoziva kuti munhu anopa chikafu ndiMwari. Saka kana Mwari vakandipa zvekudya kuti ndidye nenguo dzokupfeka, uye ndikadzoka zvakanaka, ane tarisiro yekudzoka, yokuinda nokudzoka zvakanaka, haasi kumbotarisira disaster, kuimba yababa vangu, ipapo Jehovha achava Mwari wangu. Saka mhiko yaari kuita mukomana uyu, ane zvinhu zvaari kuda kuti zvifambe, ane zvinhu zvake zvaari kuita, but kuti zvichafamba here kana kuti zvicharega kufamba haasi kuziva, asi anoziva kuti kune munhu wani anoziva, ndiMwari. And ari kuziva kuti munhu wani iyeka anogona kuti zvinhu zvacho zvitonyatsofamba, kunyange kune zvimwe zvaazvida kubhiridha, anotoziva kuti kana Mwari vapindira zvinhu zvinofamba izvi. Saka ipapo ari kuti muchava Mwari wangu kana zvinhu zvizvo zvikafamba. Mhiko yemukomana uyu, muchava Mwari wangu. Saka kuda kuti anga akatogadzirira kutosiya Mwari, bhozi ati muchava Mwari, kuraya kuti dai kuri kunzi zvaisatofamba aitoti saka hamuzi Mwari wangu. Saka hamuna akaita kusungirira futi Mwari ipapa. Verse 22, uye dombo iri randamisa sembiru richava imba yaMwari, uye pane zvose zvamuchandipa ndichakupai chegumi. Saka kuti kana Mwari mukaita zvinhu zvangu zvifambe, ndichavaka imba yenyu, pandakamira pane ichava imba yaMwari, ndichabhadhara chegumi, ndichameka sure kuti chegumi changu ndichabhadhara. Mukandipa chekudya, mukatipa hembe dzokupfeka, ndikaenda ndigodzoka zvakanaka. Saka ane zvaari kutarisira kuti zvifambe zvakanaka, asi haasi kuziva kuti zvichafamba here, asi anoda kuti zvifambe, Mwari vapindire. Saka ari kuvimbisa Mwari zvinhu, but zvinhu zvaari kuvimbisa Mwari hazvisati zvapo. Apa pane murume uyu anga newisdom uyu,
nokuti ari kuvimbisa Mwari zvinhu zvisipo, asi ari kuti Mwari itai kuti zvinhu zvangu zvifambe. Kana zvinhu zvangu zvafamba, ini chazoitawo zvakati. Saka ari kutungamidza uchenjeri kusungirira Mwari kuti Mwari havachagoni kumusiya mukomana uyu. Bhozi Mwari vakamusiya mukomana uyu, testimony ari kuti Mwari ndichapa testimony yokuti muri Mwari, asi kana mukarega achapa testimony yokuti but Mwari wacho ndakaona anoramba Mwari uyu. Ari kutorevesa uyu. Ari kutorevesa, asi ndoda kuti muone pane uchenjeri. Ari kuvimbisa zvinhu zvisipo. Zvaanotoziva kuti Mwari anozvigona, zvinhu izvozvo zvikangofamba, iyewo achabva aitira Mwari. Saka kurava kuti zvaari kupromisa, ari kutarisa kuti Mwari vatoita chete nekuzvisungirira kwaari kuita. Alright, regai timhanye pamberi. Toda kumbotarisa mhiko yaJefuta. Uyu mukomana akazodzoka pakatozoita ikera chechi paanga achitaura, handisi kuda hangu kupinda mune zvakawanda, but akazoita it's all type apo chichichi. Alright, handei kumberi. Mhiko yaJefuta. Tikaenda kuna Judges 11 verse 30 and 31. Uye Jefuta akaita mhiko kuna Jehovha akati, kana mukaisa vaAmoni mumaoko angu. Ari kudii kumukomana uyu? Arikuda kuwina hondo, arikunorwa nemaAmoni. Arikuda kuwina hondo. Saka arikuti kana maAmoni ese mukanyatsomaisa apa muruoko rwangu urwu, maAmoni ese atiri kunorwa nawo mukaagadzika apa ndikanyatsotamba navo ndichiita zvandinoda navo vari apa. Ndio zvaari kuda. Chose chichabuda pamukova wemba yangu kuzosangana nemi pakudzoka kwangu ndakunda vaAmoni chichava chaJehovha, uye ndichachibayira sechipiriso. Saka ari kushandisa futi uchenjeri kukweva Jehovha kuti vaite basa raari kuda. Ane basa raari kuda kuti rifambe, ende anoziva kuti kana Mwari vakapindira rinofamba. Saka ari kusungirira Jehovha kuti zvifambe izvi, nokuti iwo ari kuzvisungirira kuti handinei nokuti chichabuda mumba mangu chine value kana kuti chine ukoshu hwakadii, nokuti muri Mwari mandiitira, ndichaita kuti zviite saizvozvo. Saka uchenjeri ihwohwu hwakazomuparira hawo kuti chakazotanga kubuda achisvika pamusha mwanasikana. Saka promisi yake manje kuti achachinja nokuti mwanasikana abuda mumba hazvichaiti. Shoko raMwari rinotaura kuti akatozongozadzisa mhiko yacho, asi Mwari vakamugonesa pane zvaari kuda. Alright, ngatitarise mhiko. Tombotarisa mhiko yaHana. Mumwe munhu akaita mhiko ndiApostle Paul kuNew Testament ikoko. Ane mhiko dzaakaita kuna Acts 18, but handisi kuda kupinda hangu kune dzakawanda, plus hadzina kuzonyatsotsanangurwa zvakati but ane mhikowo dzaakaita muNew Testament imomo. Ngatimbotarisa Hana. Samuel 1 verse 10 and 11. Zvino Hana wakanga ane shungu kwazvo. Akanga ane chi? Aiva nechi? Uchenjeri humwe hwaHana ndehwokuti Hana haasi kupinda mukuronga zvinhu nokuti inguva yekuronga zvinhu. Ari kupinda mukuronga zvinhu nokuti ane zviri kumusunda, zviri kumupa shungu. Anotoenda pamberi paMwari ane shungu. Akanyengetera kuna Jehovha, akachema kwazvo. Ane shungu, ari kunyengetera achichema. Apa ndoda kuti munyatsopaona ipapa. Bhozi, kana wada kuzvifananidza naHana, unofanira kunyatsoziva kuti Hana anga ari mukondisheni yakaita sei, anga akamira sei, zvizvo zviri pamwoyo pake, anga ane shungu, aichema. Akapika mhiko akati, Jehovha wehondo, Jehovha wehondo, kana mukava nehanya kwazvo nekutambudzika kwomurandakadzi wenyu. Anoda kuti Mwari vave nehanya naye. Ane makore akawanda, haana mwana. Ari kudawo mwana, asi ari kuziva kuti kushaya mwana kwandiri kuita uku, Jehovha havasi kuita hanya. Jehovha vakangoita hanya ndoita mwana. Saka mukava nehanya neni nokutambudzika kwomurandakadzi wenyu, mukandirangarira, mukasakanganwa murandakadzi wenyu, asi mukapa murandakadzi wenyu mwanakomana, ipapo ndichamupa Jehovha.
mazuva ose oupenyu hwake. Musoro wake haungaveurwi nechisvo. Hana ari kuuya neuchenjeri hwekuti zvaari kuda kuti zviitike zvinotoda Jehovha mukati, asi ari kupinza Jehovha munyaya iyi neuchenjeri kuti Jehovha vasungirirwawo futi munhau iyoyi, azvisungirira but asungirirawo Jehovha. Saka Jehovha kana vakasungirirwa vanotoita kuti zvifambe, nokuti Jehovha vada kuti kana wotaura matestimony, especially kana wauya neuchenjeri uhu, vanokuza kuti kana wotaura matestimony haumbotaura ekunyepa nokuti uri wechokwadi. Saka Jehovha vari kudawo matestimony. Saka Hana ari kuvimbisa chinhu chisati chavapo. Ita chisati chavapo. Mukomana uyu waari kuda mwanakomana uyu haasi kutomboziva kuti achamuwana here, asati apo, asi ari kuti ndichakupai Jehovha, nokuti anovimba kuti Jehovha vanoita kuti zvidi zvifambe. Saka zvinotidzidzisa kuti kana even tiri musangano raMwari, tine urongwa hwesangano hunoda kufamba. Isuwo tine matambudziko edu ari kutisunga kuti zvinhu zvaMwari zvisafamba. Tine zvinhu zviri kutinetsa pamwoyo zuva nezuva zvatoda kuti zvifambe, zvotadza kufamba. Asi tikaisa Mwari mazviri tichirevesa, zvinodii? Zvinofamba. Pane zvinhu zvitatu zvandoda kuti nditarise mumaminitsi mashoma ari kuuya, zvinokosha pamhiko. Chekutanga, kuti mhiko inyatsosimba, ziva chauri kuda. Bhosi dambudziko rimwe rateta ndekuti tino pleasure, but dzimwe namba tisimbotaurawo nezvaMwari, hatisimbotaurawo nematambudziko edu. Tinongo pleasure ngokuti zvatiri kuda panapa tiri kuda 10,000. Yoti okay, inini handisa ndaane 500 but ndichapa 500. Uyoti ndichapa 200 asike zvino handina sindichapa. Asi hapana ambotarisawo dambudziko rake rada kuti Jehovha vagodii? Vagosadzikisa. Hapana. Asi ukatarisa vana Hana vaitungamidza dambudziko mberi rake. Kunoti ane zviri kumunetsa pamwoyo ari kuti Mwari munogona kuzvibvisa imimi. Saka bvisai zviri pamwoyo pangu, ini ndoda kuita zvakati. Saka ziva chauri kuda, ziva zvinodiwa naMwari. Hana akagona kuziva kuti Mwari vari kuda maprista. Nokuti ukatarisa shoko raMwari mazuva acho raitaura kuti vanakomana vaEri vakanga vari vanhu, maprista anga ariko mazuva ano vanga vari vanhu vakaipa, vasina hanya naJehovha. Kurati mazuva acho kune boys dzanga dziri maprista, asi dzaitsvakana nevakadzi vevanhu, dzaitsvakana neuipi hwakasiyana siyana muimba yaMwari. Vana Hana vachitoti kana vakaenda vanotoona kuti apa pane zviri kuitika. Ina hangu zvangu Mwari vakandipa mwana mukomana, ndoda kutoita muprista because zvandiri kuona panapa izvi zvisi kuita izvi. Saka unogona kuvapo usipo. Vakomana ava vanga vari maprista varipo but vanga vasitoripo. Jehovha vaitoti handina maprista ini. Because Hana akatoona vakanzi akataura kuti kwaita vakanzi, asi vakanzi iyoyo ndoda kuti mwana wandichazvara inini azadzise vakanzi. Akamupiwa mwana wacho. Saka ziva chauri kuda, ziva zvinodiwa naMwari. Pane zvauri kuda usaziva zvokufungidzira. Ziva dambudziko rako. Kambani yako iyi ikaita injection ye 1 million, hauoni here sokuti zvinhu zvako zvinofamba? Hauoniwo here sokuti zvinhu zvako zvikafamba zvinhu zvaMwari zvichafamba? Saka ungavhunduka here kupledge 200,000? But apa pari kuda kunyatsofungisisa nokuandastenda shoko raMwari. Apa zvandiri kukuudzai panapa zvinoda faith nokunyatsotenda kuna Mwari. Kuti inini Mwari, business rangu mukapinza 1 million, zvinhu zvese zvatofamba. Asi ndiri kubisa 200,000 iri kuenda kunovaka chechi yenyu. Nyaya iri apa ndeyokuti kana uri kupa pledge, usapa pledge uchitarisa pawakamira kuti ike zvino ndiri masundire,
ane $200 kubhengi nekamotikari kangu kandaitoseka zvangu nevamwe sawira wangu vachiti kwadi kushandisa motikari yako kuita takura vanhu. Ndikati ndikagotakura nekamotikari vanoiti chiiko mazuva ano inonzi chiiko yakambokomwa ikadidi. Haisiri mota yekuti ungaitengesa ine value. Vane shoko ravanoshandisa muno muAmerica ndakukanganwa salvage. Saka ndiri masundira nekasalvage kake kari panze apo kubhengi pamwe kune 200 ndozvitongoripo. Handina zvandinazvo. Kana ndichida kupledge handitarisi zvandinazvo kuti ndikaita 5,000 handigoni. Kana inini nenzwisiso yandakaita this time, kana time yekupledge yasvika handipledge ndichitarisa zvandakabata. Mogona kuti anopenga uyu ndichatopledge semunhu anopenga. Because kana ndine zvariri kuda nedambudziko randiri kuchema naro rokuti 1 million ikagara apa, aiwa kana hazviiti. Ipapa ndakamira apa ndine dzimwe pledge dzokuZimbabwe. I remember takambe tiri kuchechi inonzi Zayoja tikapledge kuvaka ikokoko. Pakashota 1,800 tatisati tikachinja chechi takupinda kune imwe. Asi takazodzokera ikoko ne1,800 tikanopa asi takupinda kune imwe. Then izvezvi ndinotova nemamwe mapledge ekuchechi kwandandiri ndiri kuZimbabwe anoda 20,000. Ndakapledge ndakamira ndoda 20,000. Ndikapledge futi. Pane pandakapledge panzvimbo pandainamatira ndiri kumusha. Ndikati Mwari, munzvimbo muno mese hamuna chechi, asi mukandipa 1 million ndoda kuvaka chechi ndoga, asi ndoda 1 million. Ndio ndiri kuda 1 million. Ende mapledge wayo ndoaziva. Hapana pledge ndiri kukanganwa. Ipapa pane yedu yatakaenda patakasangana uko handisandabhadhara, I think it's about 500. Handisandabhadhara asi ndoiziva handiikanganwa. Ndichaibhadhara. Jehovha vanondipa ndinoibhadhara. Then ngatitarise futi zadzisa mhiko yako. Pane zvinhu zvitatu zvandatoda kutarisa. Ziva chauri kuda, ziva zvinodiwa naMwari. Okay. 2. Piwa shoko ramakomborero nomunhu waMwari. Kana wapika rangarira kuti kune munhu waMwari. Ipa munhu waMwari mukana wekuti ataurewo mashoko. Ndoziva kuti vamwe tinovimba naMwari zvakanyanya zvekuti dzimwe nambo unogona kutokangana kuti kune munhu waMwari uchiti aiwa zvinotoita chete nokuti ndataura naMwari nokuti we go tinoenda through Jesus Christ. Saka inini ndikataura naJesu pamunamato vatondinzwa zvinoita. Aiwa. Ishe Jesu vaizoitireko maapostora vavaifamba navo. Vaiitirei maapostora. Ishe Jesu muimba yavo yatinoti chechi, ivo ndivo musoro. Imba yavo ivo ndivo musoro. Vane vanhu vavo, vanhu vaMwari vavakasarudza. Shanda nevanhu ivavo. Shanda nevanhu ivavo. Ita kuti vataure. Ndoda kuti muone kuti kune murume ainzi Eri angari mufundisi mazuva iwayo. Hana paakapinda Eri akambotoprofita kunge munhu akadhakwa, ngona kuti kunenge kudhakwa uko and so forth. Hatizvitarisi zvese pamwe anga atorasika wachitofunga munhu akadhakwa. Hana kutombodhakwa boyo. Ari kuchema uyo. Ane shungu. Saka shungu dzacho dzakaita kuti achite kunge munhu akatodhakwa. Iye asina kudhakwa. Asi vakati enda hako nerugare. Mwari waIsraeri ngaakupe chawakakumbira kwari. Atopedza Eri. Eri hana kumbotaura zvakawanda. Eri hasi muprofita wayo kuti anonhonga tsona nokuudza kuti chakati ndoita chakati godai. Haasi kukuudza kuti ndiri meja 1. Akatongogarawo zvake akazororowa. Ane zvaanototadzirawo Mwari kukune asingatadziri. Kune asingatadziri. Ane zvaanototadzirawo Mwari. Ane zvimwe zvokuti ukamutasa achifamba unotomboti apa step yaisa pastor mani ngaafambisa pastor. Dzimwe namba anotopfeka zvinhu zvinotokubhowa so unoti dressing dzacho idzi. Saka utadza kuremekedza munhu nokuda kwedressing. Utadza kuremekedza munhu nokuda kwestep. Bvunza Hana. Hana akapinda nedambudziko rake. Apa Eri akati enda hako nerugare. Mwari waIsraeri ngaakupe. Vanhu vaMwari vakafanana nemunhu anochaira mombe so.
iwe unenge une destiny yako munhu waMwari asi anogadzira destiny yako. Unayo destiny yako ndeyako. Asi munhu waMwari anotombokubatsira dzimwe nhambo kuti pono drive wakutoenda wrong direction, munhu waMwari akangoisa muna matoka, unoona zvichidzoka so. Zvinodzoka kupinda mugwara. Munhu waMwari angotaura mashoko pana akambobatwa musoro here kuti ngazviite ita mwana. Hapana. Kana very simple. Enda hako nerugare. Mwari waIsraeri ngaakupe. Indiri kuti zuva ranhasika. Enda murugare. Mwari waIsraeri ngaakupe mapleja wakaita ngaakupe mari yokuti tichimakavha titange afresh. So that kana takutanga afresh, takutarisa zviri kudiwa naMwari, totarisawo zvatiri kuda, ndotoda mamiliyoni. Saka kureva kuti handifani kuvhunduka kana kupleja 100,000. Aiwa wakana. Aiwa ndotovata ndigochema misodzi ndigotaura kuti Mwari inini kana mukandiitira zvakati ndiri kuti 200,000 I can do that. Vanhu vanototi anopenga uyu but kwekusiri kupenga. Ndenchiziva Mwari wangu. Yeah. Hana akaita makore ahana haana kupiwa kuti makore mangana asina mwana. Asi pandaitsvagana neJewish literature ndichingoverenga ndaida kuziva. Pane pamwe pandakaona painzi akaita almost 19 years asina mwana. Saka kureva kuti mumwe wake uyu ainzi ni mumwe wacho. Kureva kuti Penina akaita nhumbu akaipemberera akazvara mwana akaenda kusekondari akaenda kuuniversity. Akaita vamwe vana mutorododo so achinzwa kufara. Asi hana asina mwana. Asi hana kuluza hope. Zvauri nhasika hazvisiri izvo zvauri chaizvo. Uri miliyonea iwewe. Unofunga kuti zvauri izvi uri munhu anoshupika here iwe. Asi zviri kuda kutendeka pamberi paMwari. Zvinoda kuti hongu ngaive hongu. Kwete iwe kwete. Ndozvazviri kuda. Regai ndinopedzisira bosi ndoda kuti tuwane 2 minutes zokunamatira. Toda kunamatira vanhu kuti chikwereti chiripo ichi ngachichikavhika katinyatsotanga afresh. Toda kuti munhu waMwari vari pano, toda kuti Mwari vatipe tichipedzisa zvedu kapa. Handiti komiti yedu iri kuronga kuti mavhalu yechechi yedu ichaita zvakati, vari busy kutoronga, vari busy. Asi toda kukuzadzisa zvakudhara titange afresh. Toda kutanga afresh. Okay. Zadzisa mhiko yako. Kuna Samueri kunoti zvino vakabaya nzombe vakaisa mwana kuna Eri. Mukona vakaisa mwana kunani? Zvavangavaita sei? Vapromisa. Vakazadzisa chipromisi. Ishe wangu nomweya wenyu mupenyu, Ishe wangu ndini mukadzi wakadeya kumira pano pamberi penyu. Saka handisi kuda kuti ndiverenga pangandipedzera nguva, asi ndoda kuti muone kuti vakazadzisa chinhu. Pane zvinhu 2 zvakaitwa naHana. Akaita minamato 2. Akaita munamato wemhiko. Akanamata achiita mhiko. Akazoita munamato wekuzadziswa kwemhiko. Mhiko yazadziswa akanamata. Right. Reka ndipedzisire nevhesi ishi. Mwari vanoti chiko nemhiko. Muparidzi 5 verse 4 inoti kana waita mhiko kuna Mwari usanonoka kuizadzisa. Kunonoka hakusi kumezhwa nemakore, kunomezhwa nemhiko yacho futi yawaita. Handiti Hana angasitomborina kana nhumbu paakazvitaura. Akachema asitomborina kana nhumbu. Kurati akazoita gore 9 months akazochengeta mwana akamurumura akazomuendesa. Hakuzi kukanganwa asi kuti ari kufamba nenguva yacho iyoyo. Asi haana kunonoka. Akangoita as soon as mwana achingorumurwa achienda naye. Inzwa zvitaurwa panapa. Iye haafariri mapenzi. Language yacho kumanaka. Dzimwe nhambo kana uri mufundisi ukauya pamberi pavanhu utaura kuti Mwari havadi mapenzi. Vanhu vanoti mukomana anoda kuonererwa uyu. Vanoti haiwa kuparidza kworudzii but zviverengerewo mega. Pano pakanzi iye haafariri mapenzi. Zadzisa mhiko yako. Zviri nane kurega kupika pano kuita zvinhu zvaunozotadza.
saka dzimwe nambo zvirinani kuti ziva uri iva wehongu iri hongu nekwete iri kwete. Pane vane mapledges asati azadziswa here? Ndingaona nekusumudza maoko. Okay, munoda kunamatirwa here? Okay, ndinga ndikumbire muye kumberi moti kasike nekuti ndofana kutobva panapa mai manje nguva dzangu dzakutodi dzatokwana. Ndinokumbira muye kumberi indinomwa achatoda kunonamatirwa ndichakumbira munhu waMwari vatisirewo munamato vaive vazotinamatira. Saka uyai kumberi tiwane munamato. Munhu waMwari ndokumbirawo kuti muvanamatire. Ndakamira kuti vanhu vese vauya tizowana time yekunamata. Amen. Toda kuti tiwane time yekunamata. Shoko ndima yavaverenga ndeyekuti kana waita mhiko kuna Mwari usanonoka kuizadzikisa. Toda ngoti taure mashoko aya kwamuri kuti pamakaita mhiko Mwari vaiona shungu dzenyu. Mwari vaiona pari kubva shungu. Vaiziva zvamusina pati vaiona mwoyo yenyu. Ndivavo Mwari vakaona mwoyo yenyu neshungu dzenyu dzemhiko dzamakaita. Zvingava zvakutange zvaoma. I want to promise you kuti Mwari vachazadzikisa zvavakapromisa pamuri. Vachazadzikisa zvavakapromisa. Mwari vanokuonai. Mwari vanoona zvese zvamuri kuenda go through. Mwari vanoona kushingairira kwamuri kuita. Mwari vachazadzikisa. Asi shoko hombe rataurwa kana vazadzikisa itawo pati yako. Hana akakumbira mwana pakangosunungukwa akabva ati Mwari ndakapromisa mwana kumunza mutembe ndobva atomunza. Kuzotadza kuita pati yako Mwari vaita yawo kune ngozi. Like zvavanga vachitaura kana une mhiko unotofana kugara uchinzwa kuti ndine chinhu changu chandinofana kupa kuna Mwari. Chandisingadi kuitwa follow up, chandisingadi kuita ndinofana kuzadzikisa kuti Mwariwo vaitewo pati yawo mukati muupenyu hwavo. Tinoziva zvakawanda zvamuri kufesana nazvo zvamuri kunamatirwa naMwari. Pandakunamatawo ndakunamatira kuti Mwari vazadzikise zvishuwo zvenyu. Amen. Saka ndoti mungojoina mahenzi nemunhu ari paside pako tibva tangonamata kuti Mwari vatibatsire. Baba tinonamata muzita raMambo Jesu kuna Mwari vari faithful. Isu vanhu hatisi faithful asi Mwari imi muri faithful. Tauya Baba pamberi penyu, vana venyu vauya. Shungu dziri pamwoyo pavo makadziona, munogara muchingodziona. Shungu dzinobva pakuti vaite basa renyu. Shungu dzinobva pakuti zvinhu zvekingdom yenyu zvifambe. Ndiwo vana venyu vakaita mapledge kwamuri. Baba wangu muzita raMambo Jesu tinonamata. Muri Mwari vasingapererwe nemazano. Muri Mwari vasingaomerwe. Tikunamatira for a special anointing. Pane mumwe nemumwe ari pano. Tikunamatira for a special blessing. Pane mumwe nemumwe ari pano. Baba wangu muzita raJesu, that you meet them at the point of their needs. Baba nezita raMambo Jesu, toda kunamatira a divine miraculous power to go through their families, to go through their lives. Baba wangu muzita raMambo Jesu, tinonamata for a special favor upon this. Baba muzita raMambo Jesu, tinonamata shawangu akanaka. Varopafadzei nemapledge iwayo avakaita. Baba wangu tinonamata even mukupera kwazvauswewo vagomirawo nemapledge avakapledge kwamuri. Maropafadzo enyu aflowe zvakanaka zvisina hindrance. Tinoconfuse maplans emuvengi in their lives. Baba muzita raMambo Jesu, tinonamata Baba vagumbatirwe nemi. Venyu vana munokomborera
venyu vana munochengetedza, venyu vana munoprovhaidha, venyu vana munotungamirira. Baba wangu takumbira, ndanamatawo Mwari pamusoro pemba yenu. Ndakumbira Mwari, ndapota vana venyu varangarirwe nemi, zvishuwo zvavo zvizadzikiswe nemi, Mwari vasinganyepi, Mwari vasingafuratire vanhu vavo. Tonamata panguva ino nekusumudzira zita renyu muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Amen. Aiwa, tinotenda chaizvo munhu waMwari. We thank you. Totenda neblessing yamaisa nemashoko enyu amataura. Regai ndingoita round off ndichiti pane dzidzo yataita nhasi, ndofunga chinhu chikuru chataona apa ndechekuti Mwari vanoda munhu akatendeka, munhu akavimbika, munhu anoti kana ane zvaanenge ataura anobva aita saizvozvo, kuti hongu ive hongu, kwete ive kwete. Ndinoziva kuti pane dzimwe nguva zvinoita zvinhu zvinorema zvekuti tomboti takagara takawanda kudai, pakanzi tese tinotaura kuti mumwe nomumwe abhadhare $50 tiite zvinhu zvakati, asingakwanisi ngaasumudze ruoko kuti uri wani dzimwe nambo kuti udai ruoko uri wani, so vamwe vese vakangodai, so unoona zvichitorema. Asi ndiri kuti aiwa, usanyara vanhu. Kana usiri kukwanisa wadi kungotaura, tandikwanisi veduwe. Kana uchigona taura, kuitira kuti kana vanhu vaMwari vakuzobvunza kuti ko zvatakataura zviya hauzoti ndandisina kupika kana kuti nokuti unenge wataura chaizvo chaizvo. Saka haisi nyaya yekutya vanhu, inyaya yekutya Mwari. Haisi nyaya yekutya vanhu, inyaya yekutya Mwari. Aiwa, Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinotenda. Regai tiinde mberi nechirongwa chedu.